ini ndonzi Sylvester Tafumane ndiri ku SlyMedia TV. Yazishwa ndatombofonera. Chii chiri kuitika ikoko? Chiro chakaita muno muChegutu pane mwana wasekuru vangu akangopfurwa panonzi itemba mambona yaitendera pasocial media. Ndasangana naye munogona kundizivisa kuti zvakamira sei? Okay, vakomana vakabuda pamba tati nenyara dzetaifana kuita musi Saturday vakabuda Friday vakazodzoka vachifanira vangonotora mari sapa kudzoka vatora mari vakamisa mota yavakamisa padenga yakapaka mutown. Zvadaro vakomana vakapinda mota vakagara mupenyu wacho asara ari kuti takagara 1.5 to 2 hours. Imizita renyu ndiani? Zita rangu ndoitwa Takawira Mumba. Yes. Mota ipa yanga yakapaka vakakumbira lift yakapaka yakati yakavatakura ndobva yazopaka. Yaitoshedzera kuti chinoi ndokupinda kwavakaita kwazaifana kuenda along Chinoi road. So pavakapinda mota inzi mota iri kuloda Chinoi inotoloda pamushikashika. Saka vakakumbira mota vakabva vanzi mota iri kuenda Chinoi ndokupinda kwavakaita. Hello? Asara kudaro hanzi hapana mboita kana maminutes akati 1 day. Ipapo ndandakanganisika ipapo mamati yailoda ichiti Chinoi ndobva vapinda mota iyoyo. Mota iri kuenda mota ari kuti patakapinda mota pane mukomana iripo akasvika akapinda mota tikaita vati 4 mota. Taita 4 mota 1 mukomana akabva abuda sekuru vangu. Anonzi Dennis Mumba. Abva abuda achiti mota muri kupisa rega ndokuda panze. Sezvo ndisaka vamwe vanhu vatanga vabatsira kutsvaga vanhu but hapana vanhu vakawanika for that long time iyoyo. Zvadaro pasina maminutes vakasvika mota yepolisi kombi vanhu yakasvika ipapo. Kombi yakasvika ipapo nepolisi vakasvika vachibloka Honda Fit iyi. Vaibloka pakabuda mapurisa vachida kunovhura Honda Fit yanga ine mushakapu. Vaviri ava vasara vapedza driver napassenger anga ari kumberi kwake neuyu passenger akazoshaika. Zvadaro hanzi pakazobuda mashoko ekuti pfura mota mapurisa aifanana komani kwakupfura kwakaita mota kwakupfura kwakaita mota kwakunhingirina kwakupfura mukomana akapfurwa ruoko here nedumbu ruchinobuda kuseri buleti racho rawanikwa pamotembo. So zvadaro mapurisa aya akatanga kupfura mota driver kwakutiza vanhu vakapfura mavhiri here pasi. First warning havana kumbopfura first warning kwanzi motikari yanga yakaripotwa robbery yemusi wa 14 September asi mwana chaiva naye kumba. Andimazvona mukoma wake anoshanda kumazoe aitova wokubata. Maini ayo ndandikukwanisa udzai avo ndondineza ndira kuita pana mukomana usandiwe. Saka zvadaro manje mukomana uyu akabva kutiza nemota patenga inzi yapfurwa 2 mavhiri. Shot rekutanga rakangorova mukomana hapana mbori warning shot. Yarova mukomana kwakutiza nemota mukomana anzi akangwana space yekutiza abva aenda neChinoi road. Saka yakafamba zvekuma6 okays kubuda mutown oro 5 after mvura iriibva kumota ichibva yatanga kubviwa. Tadzidza motikari yakapiswa nevanhu ngori mota imomo driver napassenger uyu kandi mota yakazopiswa nemapurisa hatiziva kuti mota yakapiswa hapana bullet riri pamota asi mwana akapfurwa. Shame nematambudziko. Aiwa akawanika. Izvi zvakaitika rini? Nzuva 19. Akavigwa here mukomana? Mukomana hasati avigwa nditori pamochari. Saka mapurisa ari kuti chii nenyaya iyoyo? Vari kumutiwo irobha here? Vari kumuisa kumapart of robbers. Hakutozi irobha but vana vakaenda vachida lift vari. Handi munozviona. Saka kwakuti aripo part of robbery iyoyo. Even mastatement anyogwa kupostmortem havana mapepa vati pari clear. Zvese zvakangorohwa mushikashika hapana kana chiri clear. Vaenda kuda kunoita kopi yekubhetu kuti vatipe burial order. Kwaive kuburial order atoseka kuti mastatement asiyana sei. Asiyana pakuti iye zvinezvi? Handisi kuziva kuti
vanga vakanyoresa kuti ikoko. Saka ndo nyaya yakunesa mai. Saka handizivi kuti munokwanisa here kuuya mosangana nemukomana ane chitiko chakaitika aripo mupenyu wacho anga ari mumota. Anga ari mumota. Rondedzero yaakapa kumapurisa haisiri yakubuda panyika. Ari kubuda chinzi mwana was a rob. Mota iri kubuda chinzi yakashutwa on the run. Asi mota yakashutwa yakapaka. Kana vanhu vepa-Eat and Lick Live vitinesa aiwa mota yange iri papa. Yakapaka ende chitiko chakaitika vanhu vakawanda vakatarisa. Mapinda iripo muno muChegutu but kunovigwa mufi 20 kilometers away kuda muChegutu along Chimai Road kunonzi kunyamashesha. Kunonzi kunyamashesha. Kunonzi kunyamashesha. Yes, kunyamashesha cooperative. Zvoti tikabva neHarare Road tichienda kuChinhoi tinokwanisa kusvika kuzobawana 10 off inoenda kunyamashesha. Hapana. 10 off iripo but mukangodarika inonzi Pagadzema Mumba kule Mumba. Pastor vai. Nyanda kufanya. Yeah, Sly. Manzisiza. Munogona kuzondipa ma directions. Asi tada kuziva kuti pavari kuti mukomana uyu Armed Robber ma fingerprints ake ari kuwanikawo here pakaitwa robbery yacho yavari kutaura iyoyo. Mudara hapana chiriko mudara kupolisi muvana haana kana kesi. His life kusvika afe. Haana kesi kumapurisa. Anga ane makore mangani? Anga ane 19 years. Hey. Mudara nzani kudwa mudara wa Tapita. Rimo Sawiri. Alright, ndinogona kuzokufonerai futi kana maane mukomana wacho akanga ari muningi ndimbonzwa statement yake asi toronga kuti tisikosangana kwaari kuvigwa kwacho. Ari kuvigwa rini mangwana? Mangwana nguvai? Anonga vigwa mangwana ngo after 12. Yeah, I'm sure after 12 ma2. Alright, kana uri ma2 tinozokonfirma futi manheru. Kana maane mukomana iye ndigozombotaura naye ndimbonzwa kuti zvakamira sei tigozotsvaga statement futi kumapurisa. Alright, iri bondo fona. Handiti. Alright. Alright, sorry about that. Mwari vakusimbisei panguva yakadai. Alright, mndaramaita basi. Totenda.